top. I use the Max Studios introducing the Criterion of the area. I make aka Seku Real alongside Suman. Best to best with Sister Shells for real. Alright? Kuchuata idana kubochiri mskana akanyatso kukwana akaunambobvira wambondipa mukana ndakangogumira kambokumbundirana mahakita ipana pose taisangana akichandoziva musa takararana ndaida kuita ginyasi ndakakundikana pandaida kubata waindirambidza kuchitikereke nozokubatikiza pandaida kufila waindirambidza chiti mama vako anozoti wanikiza pandaida kukisa muromo waitizisa chiti zvinokisa zvekungokisa-kisa takatozotsamwa wakabva wandiramwa wakafuurirwa neshamwari yako Tracy kuti urambe ini kudanana nalesi ndinoziva sei wembodanana narei takatanga kudanana muri muna Mei wakange waine mimba muri muna April baba vako vakandiendesa kujet vakanditorera yangu yose pei uchindinetsa iwewe everyday nasi iwoti iwe une mimba iko zvino tiri muna October uti unosungunuka muna November madzingano from May iwe to November sada kundinetsa sada kundijuta inandizvizive enda kuna Vei kwaiva kundivhara uchingokusiya waitikwa nemadhara muchenda kunofara kuwanwei ini odisipexi wakarowakamini chona iko zvino wapedo nekuzvara wava kunditsvara uchida kundipa mimba nekudawo kwako ndikaramba sana hogo asi wakandibata janji sechikorobo wakanditambisa soro singabude bhobho ini wakandiyeva waindita time pusha chona iko zvino watora mimba kusha imbomira kundishusha chidzokera kumusha unodzidzira kufusha inandizvizive enda ndikuzive iwe ndisiye ipa kwandiri paya zvangotira chiti handinatiri iko zvino wari kuuya kwandiri ndakapika kare nzvozosiyana nechihure paya uchidanana nababa kule paya taifara wani rudo rumambure hariite pana ini murimunde ndina ndakatila asi ndakashasa sida asi zvino wakuti mimba yakabata uda kuzvitora iwe se wakafara uda